mitengo iri kudzikira, mitengo yanaka mumasitoro. Handizivi masitoro avanotenga, pamwe ndeye kuIndia, pamwe ndeye kuSouth Africa, pamwe ndeye kunana Botswana. Muno muZimbabwe munana OK, matinopinda munana Choppies, matinopinda mumashopu evanhu vazhinji. Mitengo haichidzika, iri kutoramba ichiratidza kujamuka, kutoshamuka. Unoona kana mitengo yaratidza chibva mupengo, zviri kuonekwa nemunhu wese. Maswani kongonya mararamiro evanhu munyika. Munhu aibata mupfupi, bata murefu, chembere dzagumana, madhara avavana, majaya, mari, hakuna mabasa, hakuna magetsi, hakuna mafuta, hakuna peturo, hakuna zvose. Kana rudo chairwo runotonetsa kuti vanhu vapanane, nokuti rudo runopomerana, vanhu vane rugare. Kana rusipo zvinoratidza kuti nyika yakamira zvakaipa. Saka ndaona kushupika kuri kuita vazhinji. Vanhu vari kushandisa zvibhorani muguta, inyadzi. Vanhu vari kushandisa zvigayo zvemagetsi, majenereta muguta, inyadzi idzodzo. Zvinotinyadzisa, ndosaka chidambudziko roda kuti ripedzwe, tigadzire nyika iende kumberi. Isu hatisi basa rinopikisa, tisi basa rinotungamirira kupikisa nevakunda. Ndosaka mutona nevanopikisa homwe dzevanhu, matongo evanhu, mufaro wevanhu, gariro rwevanhu. Vanopikisa zvinotyisa, zvokuti munhu wese haanoona kupikisa kwavo mukurarama kwake. Isu tinotungamirira, tichipa anza, tichipa mhinduro. Saka mhinduro yatiri kupa ndeyekuti tichazama kuramba tichiti ngationanei, tiwirirane, tigadzire dambudziko revanhu vemuZimbabwe. Ivo zvavanofunga kuti vanogona kupedza dambudziko iri, zvanza zvinogeza ibvi nomupimbiro yekonoromoti zvavo zvokuda kumhanya uchitiza kuna kwavanenge. Mari haigoni kuti ikachinjwa woisa bondi kana kuti woti taisa $0 dambudziko rapera. Tofanira kugadzirisa nyaya dzematongerwo enyika, togadzirisa nyaya dzembambo nehwaro hwenyika, woupfumi hwenyika, kuti tikodzonge upfumi hwenyika, munhu wese agute, munhu awane mabasa. Nyika itaigadzira haipedzi mwedzi, vanhu vanenge vakutapirirwa, vamwe vanenge vakurohwa nemunhiko womufaro. Nyika yanaka. Vachamisa magara munogara vazhinji muchitaura nyaya yenhaurirano vamunanga kutevera kana kuti vari kuti ivo vatotanga nhaurirano nemapatizi ari muPoland. Saka imi kuramba muchitaura zvenhaurirano, munoona zvichibuda here kana kuti tichangosvika 2023 muchingotaura sebato kuti nhaurirano vamunanga? Hatisvike 2023 yamunotaura, iri kure. Tiri kumbotaura ka, tichazosvika pakuita. Ende kana takuita hatiitiswe, takusvika hatisvikirwe, tinosvika toko. Nguva yacho ichasvika ende tichameka madecisions ari very tough anoita kuti nyika yedu iende mberi. We can't allow munhu wani kana kuti vanhu vashoma vari kuguta kuti vakanganise nyika yose. Iwe une dumbo rakasvikawo, tokuregera uchiita dumbo rakadaro. Isu tine kwashi, ndio nyaya toda kugadzirisa iyo, kuti munhu wese muromo wake usangozorwa nhopi, asi kuti nhopi iyo isvike mumatumbere. Taona matendero amaguta kana kuti mushanogara vazhinji maguta. Muchaenda here kunoona kuti kumaruwa togara tiriko, tinoramba tiriko, nokuti upenyu hweZimbabwe ndehwomumadhorobha nekumaruwa. Tichaenda kweseko tichinzwa kuti vanhu vanorarama sei. Mutungamiriri anofanira kunge ane midzi yakagara muvanhu. Ndosaka ndichida kunzwa, ndosaka muchiona ndiri mukombi nevakomana tiri pano paHighland. Vatongonditendedza kuti ndinge ndirimo. Munozva Kristu Jesu akaipinda muchikepe otanga kuparidza arimo. Indiri muno muchikepe chavakomana. Matiri kutaura kutambudzika kuri kuita nyika. Ende vese zvandiri kutaura zvanowirirana nazvo. Kuti nyika yedu yakaomerwa, asi inodikwa hatifaniri kuita nyaya dzematongerwo enyika kuti zvisvike pakuomesa upenyu hwevanhu. Vazhinji vari kufa muzvipatara, vazhinji vari kufa mumigwagwa, vazhinji vari kufa nenyaya yokuti tiri kupedza nguva tisingapedzi dambudziko ratinaro. Isu tiri kuudza vanhu kuti garai makagadzirira. Munhu wese ngaagare akabata bhosvo kuti tiridze zvinhu zviende mberi. Vamunangagwa kuti vaine mwoyo munyoro, teererai nyika, tinzwai vanhu kutambura kwavari kuita. Uyai titaurirana tipedze nyaya iyi. Nyaya iyi inopedzerana nenhaurirano, toona nyaya dzesanduko inofanira kutsvetwa mareforms, tobva taenda mberi, nyika yaenda mberi. Upfumi uhu tinogadzira mangwana nengwanani, hakutipedzeri nguva. Tinganetswa neikonomi, tinganetswa nemasuweji, tinganetswa nemagetsi, tinganetswa nemvura. Vanhu vane maprofesa, but maprofesa anoshaya simba nokuti haari kutsvaga chizvo, haurapi musoro nemapirizi emudumbu, haunomwi manororoni kuti upedze chirwere chemukondombera. Ndo zviri kuitika, vari kupedza kunowira mapirizi asiriwo, unotorwara wese.
angazi ukuthi ufuna ukuthi ngikhulume ukuthi what if people say to you abantu bayahlupheka kakhulu, bayafuna ukuthi hayi sibe neguquko ilizwe lonke, sifuna ukuthi izinto zihambe kuhle, sifuna ukuthi ama-price onke aende phasi, sifuna ukuthi izinto zonke zilungiswe, sifuna ukuthi abantu onke bahlangane ndawonye, sifuna ukuthi silungise izinto ziyahlupha ilizwe lethu. but generally vanhu vanga vachitizvisho kunyanya vanetsa inhlupho ingakakhatha imali, akula imali. Abantu bayathi hayi ama-price onke ahambe phezulu, sifuna ukulungisa izinto ukuthi hayi thula sikhulume iqiniso ilizwe lonke. Ngiyabonga. Thank you guys.